TV. Another day, another you. Muri yeZimbabwe ndadzoka nema updates. Pari kupisa, pari hot. Pane zvinhu zvakawanda zviri kutora nzvimbo zviri kuitika. Saka ndaona zvakakosha, zviri very important kuti ndingouya ndikuonese zviri kuitika. Iko zvinezve tichitaura kudai so weekend Chivayo ari pama 1 zvekutodaro zvekurevesa. Pane nonzi ZAAC, Zimbabwe Anti-Corruption Commission, iri kutaura kuti iri kutomuda, but tisati taenderera mberi, tisati taonesana, zvakakosha kuti mungogara mangoziva kuti yamakateerera kudai so ndiyo Kulian TV yacho, patinokupai nhau ma-updates nezvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichiitika. So kana uchingosvika panapa iri first time yako, gara wasubscriber, woturn on the notification bell, and the most important thing, kulike this video kuitira kuti message dzikwanise kusvika kune vanhu vakawandawo. Iwo waitirwa nyasha wakwanisa kuona zviri kutaurwa panapa nhasi. Saka itawo that favor yekulike, because pana atolike kuti iwo ukwanise kuzorekomendera video rineri kuti urione. So tipinda munyaya, nhasi ndangovhunduka ndiri kuona Zimbabwe Anti-Corruption Commission iri kutambidzana mashoko na weekend wekwaChivayo. I don't know kuti inyaya dzavo dziri kuzoperera papi, because honestly speaking isusu tiri kuziva kuti Mdarageza akatogara atotaura ma warning shots, pull the trigger yacho iri kutoitika. Vakanongedzerana iyaya, ende tikaona futi General Chiwenga vari kuvava, vari kupopota zvisingaita, havasi kutora nyaya iyi, isi kutora easy. Nyaya dzakawandisa, ma-controversies ari kuitika akawandisa, ekutengerwa kwavanhu mota, ekutengerwa kwama-chairpersons mota, nema-ambulance akazodonetwa, zvinhu zvakataurwa kuti tingati zvinhu zvakapa hasha kune timu rese rinosapota VP Chiwenga, boss. Ndo zvimwe zvinhu zvikuita kuti zvigananda zvacho zvipinde panguva yakaoma, boss. Vari kunzi vari kutenga ma-party structures, but ipapapa ndo pari kuzonyenetsa imwe nyaya, chikuzoita kuti mukomana ade kubatwa, because ari kunzi ari kushandiswa nani netimu rekwana nana ED kuti akwanise kuti kutenga ma-structures. So the guy manje pari kuzonetsa kuti inobudika, inonangika nyaya yacho, because bononzonzi rwabhoki kuti one chi muridzi wabhoki. So Zimbabwe Anti-Corruption Commission ndo pairi kubuda kuti panapa chitsanangura nyaya chiti the Zimbabwe Anti-Corruption Commission ZAAC hereby informs the public that investigations into matters involving Mr. Weekend Chivayo have been formally reopened. Progress in this case has been delayed due to complex process of securing critical evidence as well as external references that hindered the timely interviewing of the suspect. In line with His Excellency President E.D. Mnangagwa's reaffirmation that there are no sacred cows in the fight against corruption, and consistent with the public commitment by Vice President Dr. Retired General Constantino Chiwenga that accountability is imminent, ZAAC is ensuring that previously stalled cases, including those involving individuals with political connections, are being actively revived and pursued. The Commission reiterates its constitutional mandate to act without fear or favor or prejudice in investigating and bringing to justice those implicated in corruption practices. Further updates will be provided to the nation as due process continues. Ndo pakamirira nyaya yacho pairi iko zvinezvi, but inini pane zvimwe zvinhu zvokuti inini unozati pane tingati chiko pari kunzi pari kuda kuoneswa munhu kuti ningi tiri kuzodai toda kuzonombata tozotomudidididi, wobvaona munhu wacho achitopindura kuti zvamutaura ndezvekupenga. Pasemu pataurika nyaya yacho ipapapa ndo pari kunzi zvoni makatangirwa nedare regerai vakomana. That's weekend Chivayo. You know the song yanogara akaimba achiti makatangirwa nedare vakomana makazodidi. That same statement iroro ari dzokorora panyaya yake iyoyo yaari kutaura. Pari kutaurwa neZAAC abva adzokorora the same statement. I don't know kuti muchaionawo sei, I don't know kuti muchaitorawo sei nyaya yacho, I don't know kuti muchaitorawo serious here, but chinhu chatanga kupinda mubrain dzangu ndechekuti ari kumbotembei mukomana yeye anoitwa weekend Chivayo kuti asvike pakunotaura zvinhu izvozvi pane ZAAC, because we all know kuti ZAAC ndo yekutorana Mike Chimombe nanhasi vachitori behind bars. Vakomana havasati vabudiswa, etotoziva kuti vakomana veZAAC vakanzi vada nezvako havakusiye. Most of the times havakupotsa, vazhinji vakatorwa but havana kupotswa, but Chivayo ari kubva atorova kuti makatangirwa nedare. Zvezvo zvekutotemba kuti hadzi ndakachibata kuti chinenge chingotaurwa nyaya yachinzi vakomana ava vahombe in terms of state capture. Saka ndo nyaya dzimwe dzacho dziri kuzobuda mbada pavakutaura kuti makatangirwa nedare vakomana. Saka hatichazive kuti toteerera ani, toteerera ye ari
ari kubata vanhu kuti dzvire, ari kutaura kuti makatangirwa nedare kana kuti toteerera ZAAC yacho. Vamwe vakamboti yanzi ZAAC inenge yakahekwa because zvimwe zvinhu zvacho zvainotaurawo futi sometimes it doesn't make sense. I don't even know, but I understand kuti a lot is going on. So for now ndoda kuti timboenda pane nyaya yekwa Douglas Mahia. Mahia iri kupisa honestly speaking, but there's this comrade panapa vangonanga straight mu inbox kwa Mahia ikoko vachimuonesa kuti atipengerwe. Ndavhunduka honestly because inini munoza ndiri munhu wekuti sometimes dzimwe nyaya ndinongotarisa so ndoti bohere inenge ichiitika. Aiwa but Mahia nezvakanda zvaari kuoneswa dati munzwe zviri kutaurwa panapa motiona kuti zvinopera mushe here, tiona kuti even imimi pachenyu munozviaccepta here izvi zvinhu zviri kutaurika kana kuti anenge angori maside shows. I understand kuti mune maonero amunoita akasiyana siyana, saka ndoda kuti munyatsonzwisisa nigirikini iri panapa yaMahia kuti zvakamira sei. Mundiudzewo zvamuri kufunga ipapo. Pane mudhara anotsamwisa vanhu anonzi Mahia. Mahia anofanirwa kuudzwa kuti revolution second chimurenga, what we only do is to respect the gains of it and respect vanhu vakaparticipate in it. Asi if you start becoming a psychiatric patient along the way, we will lose respect on you. The country, the future belong to the young generation. We cannot be told by you Mahia kuti toshepa future yedu sei. We remember makaisa the Second Republic. We agreed kuti this is the time to save the people. But I am noticing kuti iwewe Mahia, we traveled together in your same pickup yanga uchina usati watengerwa mota dzawinadzo idzi. Pickup yeZANU-PF yanga isina zvikwanisiro zvakakwana, but we managed to travel together in support of you mudhara iweyo. Nemamwe war veterans echidzimai akagara kupani kumashure kuya. Everything being done kuti vanhu vari kugadzira nyika yavo, but you had your personal agenda to save your personal purposes. We are not happy with what we are doing. We are going to deal with you if you continue misbehaving. So Mahia needs to be told, needs to be warned. We cannot listen to you anymore. The young generation is ready to shape their own future. They choose who to associate with and who to support. Tiri kufamba negeza revolution munhu wese. We cannot work with you Mahia. You are misdirecting the people. Pasi newe msoro wa mbuya wako. Kana chokwadi cheko vakomana vakatsamwa this time vanhu vakaita sana Mahia vanofira mumaoko evanhu ngewachi. That's the honest truth zvangu ini maondera ndakuzvida because vakomana vari kwamazuva ano havachasekereri zvinhu zvisina nebasa rese utozonziwo mudhara wakazodididi vanohorongo kuita zvese. So message ya hope kuna Mahia inokwanisa kunyadzosvika zvakanaka, and I know kuti imimi pachenyu futi munenge mune mamessages zvemunoda kuti zvisvike kuna Mahia izvo munokwanisa kuzviita and you know how to do it. Ndoziva kuti mune something unongone wako unotoudzawo zvodomudza. You've got Kulin TV's number, unogona kuti anytime is tea time tototaura ndova ndatochikanda panapa ndinotapisa nguwa. So ngendiendi I think zvaizvi inyaya iyi ngatipedzere panapa, but ndisandadaro kuna vanhu vese vari muSouth Africa vanoda kuregisterwa makambani nekuvhurwa maFNB business account vasina mawork permit nemastart permit. Mazuva ano zvaakuitika zvaizi. Pane kambani inonzi Education Research yana Mukoma Owen ndo inoita basa iroro. Vabatei, taurai navo, namba ndakuisirai idzo pascreen. Vabatei mutaure navo vakubatsirei pane maproblems enyaya munenge mutase muchifesa. Musasaswera muchinetsekana kuti hauna bank account kana chichi mukore uno. Iyo Education Research yana Owen iripo. Contact them on the numbers that are showing on the screen. Passport yako chete ndio inongodiwa ubva watoenda unotaura navo. Kana ndati passport chete ka ndingada haude uzomirira kudzwa kuti panoda mari kuti zvifambe handiti, but they are reliable and affordable. Muchidimbo tungoti vakachipa.